Makasimba here vatariri kumatimana enyika kwamuri vari muno muZimbabwe nevari kudiaspora. Ndofunga muri kutibata zvakanaka paPahasha TV. Nhasi ndiri mumusha weEpworth kwandasvika kuti ndigone kusangana neshamwari yangu nasawira wangu wandasangana naye panapa. Makasimba here baba? Makasimba here baba. Handiti ndachikumbira mutsananguriro vatariri zita renyu kuti munonzani vakatarisa pane dzino nguva. Zita yangu inonzi Petrus Margaret. Ndobva muHarare. Ndogara MuEpworth. Alright. Mr. Petrus, ndofunga vazhinji vangade kuziva kuti muzouya kuzogara kunoku mungakwanisa here kutitsanangurira nhoroondo yakaita kuti muzosvika kuzogara munzvimbo yeEpworth kana ndokwamaingogara kubva kudhara? Pekutanga ndakura ndiri ward of the state ndiri Mwana. Alright. So ndaimbogara kuMuEpworth Children's Home ndiri mubvana. Okay. Vaipapo ndazotanga kushanda ndabva ndatama ndabva ndaenda kugara kuHatfield. Okay. Kune imba yegokazi yamadhamu wangu. Okay. Imba iyoyi yazotengeswa nenyaya dzekuti gokazi akashaika. Yakatengeswa nehama dzavo. Vaipapo tanga sina pekugara tatama tadzokera kuEpworth. Kunoku tatanga kugara kwaJacha. Vaikoko tatama tauya kuChirema. Ndopandazoona mukana yekutenga stand. Stand racho ndakaitenga madhamu yangu achiri upenyu. Vana vangu vese vachiripo. Tambogara kunoku pamiri apo panga neimba yaMudharasulani. Yanga iri yani? Mudharasulani. Alright. Sulani ane shopu musoroko. Ndiyakura ndaimbokubatsira iwo kuti kugara mairoja ipapo. Tairoja. Alright. Vaipapo ndazotanga kuaka temporary structure kuti tione kumbotama ikoko tive tigarira kustand kwedu tione kuakira kuno. Tambogara kuno mwana musikana avashaika. Ndoyanga ri 2011 iko. Chichakaitika airwara here kana kuti? Handisi ndanga rubasa musi wacho. Alright. Ndazofonerwa ndiri kubasa kutaura kuti mwana azvisungira mumba. Tine urombo nedambudziko ramakasangana naro pamwaka iwoyo. Unga pamwe ndikambokudzosera mashure ndanzwa muchitaura muchiti makakurira makagara kuMuEpworth Rusike Children's Home ndizvo? Kureva kuti vabereki papasina vabereki venyu here? Alright. Saka muchibva mazowana makugara kuno kuEpworth kwanga muchiti makazogara musha weEpworth musati maenda kuHatfield? Taitogara apa paMuEpworth Children's Home iri muno muEpworth. Alright, iri muno. Vaipapo ndazoenda kugara naPetrus Champara and Mai Champara. Vanga neimba iri kuzasi iri muKedesho. Vaipapo ndabva ikoko ndabva ndatanga kushanda. Pakushanda apa ndopandazoona mukana yekubhadhara rent kune imwe imba muHatfield. Ndopandazosangana namadhamu angu. Vaipapo tazoenda kugara kumba kwagokazi wake. Pakasvika gokazi ndobva yatengeswa nehama yake. Saka makabva matobviswa mese namadhamu yenyu ipapo? Vana mamane vangani pamakabva kuHatfield kwacho kwamuri kuti kune imba yakatengeswa? Tanga riri vana 3. Mamune vatatu? Panga ne Alex, Storm and Annalie.
Ken azozvarwa kuno. Ndiye mudiki wacho. Saka pakurarama baba muri kurarama sei nevana mukuvachengeta? Ndava matambudziko amuri kusangana nawo? Matambudziko ndiri kusangana nawo that economy yacho haina kunyatsomira smart. So hatione enough money for school fees and general living expenses. Never mind to build. Otherwise. Alright, aiwa ndizvozvo. Ko mabasa amunoitawo muchiraramisa mhuri ndapi? Ndoshanda mukaguyu, ndogadzira mota mustreet mukaguyu. Mabasa haasi kuwanika muno. Kana waona basa haisi kunyatsobhadhara. Semunhu akazvidzidzisa akaita trade learning, not qualified, mabasa habatiki. Kana waona basa, it's low paid, haikwanisi kusustain mhuri. So ndaona that itori nani ndoita sevamwe, ndoshanda muroad. Saka kuri kunzikana mukawanawo mumwe munhu anokuti ada kupai basa rekuti mugadzire mota, mutori neskill yacho yekuti ane makore mangani muchiita basa rekugadzira mota? Ndatone about 32 years, 34 years ndiri kugadzira mota. Ndakatanga kugadzira mota ndiri mufana. Ndazoona mukana ndasvika 18 ndiende kudzidza zve-engineering. Engineering ndakaita 4 years. Zvaipapo ndabva ndadzoka kugadzira mota. Maita engineering ipi? Fitting and turning. Automotive fitting and turning. Makato achieve which level? Handina mapepa echikoro. Ndakatadza kunyora exam. I'm self-taught in reading and writing. So ndakataura that ndakazvidzidzisa kunyora nekuverenga. Kurati chipo? Zvaipapo ndazotanga kuita mechanics. Mechanics ndo basa rangu. Ndotopaza engine ndotoumba. Sakura tikatokupai mota yakanuka apa iri kunzi haichafambi, munotoibvisa engine mukai. Alright. Ko magariro amunoita nevanhu vemunharaunda, munogarisanawo navo sei? Vanokutambira here? Hamumbowanowera mwana vanokudzikisirai kana kuti? Zvinonetsa izvozvo because hapafure zuva ndoudzwa kudzokera kunyika kwako. Vamwe vanotondinongedza kutaura rombo. So aiwa, izvozvo is given for the cause. Nenyaya yekuti ndogara kuno. Varungu chacha emuno havadi kundiona nenyaya ndogara muno MuEpworth. So yeah, zvinonetsa. Hapana here vamwe munobatsirana navo, dzingave hama kana kuti mukuchengetawo vana vanombokupaiwo rubatsiro? Hapana, tete ndo ari kuchengeta vana. Ndomutumira mari dzechikoro nedzechikafu, but ndiye anoita basa rekuchengeta vana. Zvamunoshovirawo ndezvipi kuti kune ruzhinji rwakatarisa pane dzimwe nguva kuti vakandibatsira nezvakati, dzimwe nguva ndinogona kusimudzira pabasa renyu remaoko ramunoita, ndezvipi? Zvinonetsa because masipanera ndinawo, chinhu ndisina zvavana madiagnostic kits nezvimwe zvakadaro, but kana ndaiwanasona mukanwa that ndiode container yemaparts, pamwe ndaikwanisa kuvhura shop
ndionewo zvibatsira. Ndofunga vatariri muri kunzwa urukuru yatinayo pano. Tina qualified mechanic vatinavo vari panapa. Kuna vanodawo kubatsira kana kuti vane macontributions avangaisawo pavari, vane mhuri yavo yavanayo vachigara muno mumusha weEpworth. Baba, munokwanisa kuvapo here nhamba dzefoni dzekuti vanogona kukubatai nemacontributions? Nhamba dzangu dzefoni dzinoiti 0772 958366. Tinotenda vatariri kune vanga vakatarisa. Ndofunga nhamba ndidzodzi dziri kubuda pascreen. Vanenge vane macontributions avanoda kubatsira mhuri inayo, kana kuti munogona kutibata isusu zvekare paPahasha TV. Tinokutendai.